chinonzi undeclared competition. Mwari vanongokompita naSatani chete, and Satani wati akadyiwa kare, ndosaka akatodzingwa. Iye ane nharo chete, ndosaka akushandisa vamwe pakati pedu kuti vagone kurwisa vari kumiririra uveko hwaMwari. Zvakanaka seiko kana hama nehama dzichigara murudo. Zvakandiitira zvakanaka. This past week vaimbi vemamutare vanoimba gospel music nemimwe musamba vakasangana vakambowana nguva yekushare maideas nekudya, vachifara vachisimbisa arts industry yedu yemamutare. They were all hosted as first class group of course kuFernValley. National Arts Council Director Manicaland Mai Makoni was there vachisimbisa mabasa nekukurudzira. Our guest was Dr. Rev Bobo, and our hosts were Dr. Dorcas Moyo, SG Mutsongodza. Vakatiitira zvakanaka zvisingaiti. The lunch was she was wonderful. Takaona nguva yakanaka sema artist tichisimbisana kuona kuti art yedu iri kuenda kupi uye tiri kuenda sei. The cream of Manicaland was there. Takaitirwa zvakanaka. Zvinhu zvicharamba zvichiitika Manicaland, vanhu vachisimbisa mabasa kuti Manicaland ioneke kuti haisi yekutamba nayo. Tisingakanganwi Dr. Muhamba from United States of America vakafacilitate this event kuti vaimbe vemamutare vabatane. Apa tata kutorana zvedu mapikicha. You are because we are, and we are because you are. We are a family. We collaborate. Amen. We complement each other. Pandinotwa, my boy, not with my sister. I don't want to join now. That is one is undeclared competition. We feel that competition. When it's not undeclared competition, Mwari vanongokompita naSatani chete, and Satani wati akadyiwa kare, ndosaka akatodzingwa. Iye ane nharo chete, ndosaka akushandisa vamwe pakati pedu kuti vagone kurwisa vari kumiririra uveko hwaMwari.